zvemahara zvine mari ndopandaka discover zvinhu zvisina mari zvine mari because hazvoti zvinoguma nepe wanozvitora papi zvikasvika papi. Iyo pfungwa yako ndekuti hatingoitiswa hatiite zvisina basa hatiite zvisina basa. Kune zvinhu zvaunofungidza kuti hazvina basa iri opportunity for you to be known somewhere. Kurapanura hope dzemumwe musungwa asingabhadhare kunenge kuwaste time, gift everything. But the same man akainterpretwa for free ndiye akanoudza mambo about Joseph and he became a king. Unati ushe hwake une chekuita nekudhila nevanhu vasinei nekuti vangakuitire chinokubatsira. Learn to value people. Wakaiswa na Mwari life mako say a stepping stone. Unozwa munhu achinamatira kuti Mwari ndipewe ma divine helpers, divine helpers. Pfungwa yemunhu wese ndekuti divine helper is somebody rich who will help you. Let me help you the other side of it. Sometimes your divine helper munhu ari poor ari kuda help from you today and God will take him somewhere to help you tomorrow. In my life I once met such a guy. Padaishanda kukwekwe 1997 I was permanently employed per mine. So vakauya vaishanda ma casual ma temporary vanga vasina pekugara ndokubva ndaoffer another guy a room. And my friends don't want it konompira a room imba uzapani pamba kuti unoomera usina property yacho mdzimba ma rooms acho. Ndikuti ma rooms ayari empty zvanzaiwa ndeyako uri permanent uruisire munhu imomo. There is no point yekuti ndiswere nemba asina pekugara because munhu ainolodya kumbizo achiuya kuzoshanda kumine. I gave the guy a room. He is the first guy pandakatanga kuparidza 2007 akauya kumba kuzondipa hembe dzekupfeka because pandaka receive a calling ndaikumbira hembe. Uzapani paunonzwa unga una Mwari because unongone message usina boots. Saka vanhu vaidhauta calling yacho kuti Mwari chaiye anokunyima kana matenesi obva angokupa ka message. Vanhu vana type yeMwari umwe wanoziva ka asingatangire ikoko anongotangira kumusoro. The same guy paakanzwa ndiri kuparidza akadrive all the way from Chitungwizi akauya kumba and he was so happy. Akauya nemazimuna akazara hembe akandazvinzwa kuti uri kuparidza you did something for me 10 years ago. Ndo yakava stepping stone yangu mu ministry. But opportunity yakauya divine helper yari kuya mu life. I once helped him. Ndaitoa divine helper ku life yake. There are times yekuti aufani utomboparidza. Your lifestyle is a message kuti vanazoti God is good. Murume uine chakanaka chaakaitirwa kune nherera dzaakuenda kuchikoro vanhu ngavanzwe kuti Mwari akanaka nekuda kwokuti kuna nhinga akakomborerwa kwete kuti Mwari asvike pavanodemba kuti dai ndisina hangu kuropafadza munhu shando chiri nani pane kurumwa nenyoka iyi inonzi kudada. I'm sure my time is done. Message yangu how to handle a blessing nokuti hausi moto wakauraya nyoka. Hanzi Pauro payakamumonera akaizunza kurati yanga yalusi payakaruma Pauro yakaruma Kristu anorarama. Pauro haasiri anorarama. So kuda kuti message yegrace ikapinda stereki mauri pride haigone kuva effective in life mako. You know kuti the reason why I'm standing here is because of him, not because of me. You know kuti mota yandiri kufamba naye haisi kuti ndakangwara ndakarongeka Mwari wakangondikwanirawo nyasha. Saka hazvinetse kuti ugone kupa mwanhu lift uchienda kuchechi. Zvimwe zvawaexposwa kwazviri muupenyu zvinouraya but you are still standing. Haasi ma connections akusungwara. That's his grace. Saka a viper called pride ingwarire because good things are coming your way. But for you kuti uzive kuti zvinhu zvakanaka zvabva kuna Mwari iwewo munhu anotenda Mwari uye nekuti show love to your people. So zvese zvakanaka zvine ma side effects. Chechi ikakura ine matambudziko ayo ekuti yakura. Kune mama chechi asiri kukuvengai muchavengerwa kuwanda kwacho.
kune nyaya dzichagadzirwa nekuti chechi yakura. Chese chaunoona matiro kuti dai Mwari tadai takura tabatirana tazodi division inogona kutouya nekuwanda kwacho. Munamato wangu newako ndewekuti Mwari ndibatsirei kana ropafadzo yauya ndive chiropafadzo kuchechi yangu, kunyika yangu, family yekwangu. Vanhu vakuzivei, vakunamatei, vakutyei uye vagone kuona kunaka nekuburikidza nezvakanaka zvamuchaunzawo muupenyu wangu. My friends, they celebrate kutendeuka kwangu nokuti kune a portion of blessing to their lives. Family yekwangu inoziva kuti Mwari wakanaka nokuti pandakaitirwa chakanaka handina kukangana hama dzekwangu. Chakanaka pachakaitwa naMwari muupenyu wangu handina kukangana ndakabva kupi. Tine munhu andatoparidzirwa kuti anoona mubereki wake andoda service conference kuti pota uchienda kumushara ngarira wabereki wake, hazviparidzwe izvo. Zvofanirwa kuva common. But inyaya kuti pride yakasimuka, munhu anosvika pakuchinyira nekwake. Asari munhu anosungirwa maintenance kutadza kuchengeta mwana wako, kwete wechechi, kwete wegovernment wako. Kurati munhu aoma zvekuti anotoda kutoiswa cheni kuti achengete mwana wake. Vabereki vako kwete weumwe munhu vako iwewe vanoitiswa maricho nevana vevamwe vanhu kuti vapiwe shuga iwe uri mupenyu. Une mubereki ari kutoshandiswa nemwana womwe munhu wako iwe akakubereka. Mwari ndirangarirei, Mwari ndionei. Bururu, dzimwe nyaya hadzidi kuti Mwari ndionei. Pane kunofanirwa kuendwa, une zvaunofanirwa kugadzirisa. Machipira akati hembe iwaya vekwako iwewe hembe dzavano wamwe haana kana zvekupfeka kumusha kwaunobva here. Nemachipira akati hembe une hama dzisina zvekupfeka uchinamata Mwari uchitoda kuti Mwari dai vandiita kana elder. Iyi nyoka inonzi kudada ngaibve paruoko rwako. Uone kuti Mwari havazaruri mamwe masuo here. Pauro paakazonzera nyoka mumoto kuna mambairo araipapo ainzi Publius waakanonamatira vakapiwa zvimwe zvipo. Kureva kuti iwewe be a blessing. Number 1 kufamily yako, chechi yako, nyika yako. The guy ndinamata. Father, we thank you for your word, we thank you for your grace, we thank you for your favor. Every viper, every challenge, ichauya because of the breakthrough that is coming my way. Give me the understanding of grace. Ndipei kunzwisa nyasha, ndiregere kudada kana kuchinyira vamwe. Ndive chibatsiro mukere